ndimi makakwanisa kuburitsa grant muceiling. Mungatudze kuti scenario yacho yese yange yakamira. Chekutanga ndingangoti pamba kaipa. Buza nambo expect kuti ndichiona munhu akadaro ini. Ende grant ka tapedza kumona kudhara. Atiza 2005, 2008, 10 ndopari tapedzera kumona. Zvikanzi grant arimo mbomo. Kuti grant arimo zvikanzi hanzi ari pai tikati hanzi ari muceiling nemamuzesho. Toti muceiling ari kutsvagei. Zvikanzi ndo mari kugara tikati wow. Kati wazvinese chitivhurirechi do tipinde. Adhura ranga rakashama kudhara bhatanzi nemapurisa pinda. Ndapinda pepe panoona pano pacho hapasi kupindika. Pamba pakavharwa nechinjegizi. Amene anjenjegiza muchichiziya chitengi cheche chiombe ichi. Ndatira kuchisumudza pepe chingasumuke. Chitenge chakagadzikwa concrete iri kana kuti chii tashaya. Ndataura mapurisa ngati achina achikubva ichi. Papadedzwa mwe mfano. Patambochipusha chakaramba kupushika teta ndiri kunyeperai. But takazongomanedza kungoti asi ngochipusha umbichana zoti chikwanise kuona kuti pane munhu. Mapurisa akazondoti ichi boza anga crossa kasarwuka pasiwanzi tsvaga something chekuti asi chokumbata nacho nzoti ane pause. Ndikati kumbata manje kunongona kunetsa. Boza ndizoti akabata chi. Ndakapiwa mugoti. Vana muguma. Fanaka muguma ka akabva amuva zvikanzi mupenyu. Vatoona zvishwa mupenyu zvishu. Takazomira after some time zvikanzi nemomzi yacho saka mukuita sei tikati hatiziye kamomzi toita sei topaza pamusoro here apa kana toita sei zvikanzi pazai ceiling. Ndopa tikapaza ceiling kapayapaya. Patavhura ceiling iyaya taivhura zvikanzi grant arimo mukati umu. Mapurisa akandibvunza zvikanzi ndiye grant here ndikati ndiye grant tomuziya. Kwazinomuziya here zvisho ndikati ndiye grant arimo mukati umu but yei zvakaita ndikutotya inini. Kuzanga nemazibvudzi nemazinzara zoti ndaitotya kana kumubata inini. Saka takazongopaza ceiling vatapinda muceiling muyamene. Nandiri mwe mfano wanga ndinaye but tikatambisana fight ipapo. Takatambisana fight naye payapaya. Tikaona kuti takurirwa izvo. Mfano wanga ndinaye ndikamutoti ndakuburuka ino. Uyu munhu atoreke mukati umu pakutoda vamwana. Patatombomira payapaya. Vapoyo madhara anenge 3-4 tambotirai kumukikiritsa payapaya haaramba kubuda. Pakazonodaidzwa polisi kuSt Mary's. Polisi ndio yakazonouya about 4-5 mapurisa vauya payapaya. Vanopinda muceiling vapinda 3 mapurisa. Ndiri kumashure nemamwe vapurisa anga arimo. Muri kuona mapurisa aya ndo pakamhanyisa vanouya kuna ukoko mukati muceiling but inini ndandasara mumashure. Mukuona vanobatwa nemapurisa aya tabude mayame havaingoitisana naro but vakazongobatwa ka1 vanouya naye kwatapaza ceiling yakwe ndo kwatikabva tanomuburitsira ikoko. Haana mboita violence zvake akabva angobatwa bvaiswa mahandcuffs vabudwa naye. Pindura anga asingapindure grant hapana chaitaura. Ndaimubvunza kuti kugrant ndava vodaro chichi wenzi wakaenda kuBritain 1 haana chaakapindura aramba akanyarara. Handizoti pane paakazotaurawo here nevamwe vanhu kana kuti chii but inini pandataura naye hapana chaakataura aramba akanyarara. Saka kubva ipapo ndopakabva torwa nepolisi bvaiswa motikari mepolisi until now nhasi hatisi kuziva kuti ari papi. Auya adzoswa kuno kuvanhu. Imimi sevanhu muchamutambira here nekumuona muonero wamamuita asati agara pamakore ese iyayo kati imimi you think kuti munomutambira here mucommunity? Grant tutedzeni. Grant mufesi wangu. Grant ini ndakatomumirira. Grant tiri kutoda kutomuona isusu. Bozi Grant mukuona kuti chii tete musati zvimafanika ne14 years katete. Muti zvichinzi munhu ari kuUK but munhu ari muceiling. Hasi mafanika tete. Mukuona. Saka kana achinzi adzoka nhasi Grant ka aiwa hapana indakatomuonawo inini. Ndakamitsa kapati kake kasadaka maiziya. Because hapana ka isusu hatitadze kufarira mwedu katete. Kuti hapana stigma ichapiwa Grant. Aiwa hapana momzi. Kusaita boka momzi. Kuti Venus. Kutoibadza moto inini kuipisa. Kuti ibhena inini. Kusakujutaika zveshuwa. Kutaurira chokwadi.
boza ainga tichirukazi chekudaro kakutijura kuti giranda ari kubritain